ya ngazvizikanwe nevanoda kuziva dai maigona kuzvishambadza izvozvo sekubvunza kwauri kundiita kuti the late former president was not my brother, was not my father. He was my brother. Ndiwo ukama wacho iwowo. Kana watuita zvekare muri Zimbabwe pano paZesty News pano pachange tichimhanya news update yezvinhu zvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu Zimbabwe kunyanya zvichange zvichipisa mumastreets esocial media. So muri Zimbabwe kana uri mutsva kusubscribe mahara watena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. Muri Zimbabwe pano chakubatsirai news updates kunyanya zvinhu zvichange zvichipisa mumastreets esocial media. Ndo basa redu muri Zimbabwe kukupakurai utapinanzwa wenhau dzakaita seidzodzo. Muri Zimbabwe zvikada kuwesta nguva yenyu ndanda kubatsirai nhasi nyaya yemurume uyo akafanana naMugabe zvekutofanana chaizvo muri Zimbabwe. Tachikumbira kuti zvanofunga mucomment section below otiudzawo mafungiro ako maringe nenyaya yemurume uyo muri Zimbabwe. Enjoy this video and don't forget to share this news update nevamwe wadikana usina kuona chiitiko ichi. Much love muri Zimbabwe. Don't forget to subscribe. Ya ngazvizikanwe nevanoda kuziva dai maigona kuzvishambadza izvozvo sekubvunza kwauri kundiita kuti the late former president was not my brother, was not my father. He was my brother. Ndiwo ukama wacho iwowo. No, he was not my father. My father's name was Nicholas Chikaka. Nicholas Kuwa Chikaka. That's my father's name. Oh, he's late now. Yeah, wakatisiya muna 2012 ndiro gora rakasheka baba vangu inini. Yeah, of course tiri mutupo umwe chete, tiri vegushungo tese, dzinza redu rimwe chete. We come from the same clan, same totem, and ana sekuru vedu vakazosvarana baba nababa vedu ndo venge vari mabrothers ivavo. Paunoona pana anonzi Beperere naChidziva, mukuru wavo enga achinzi Chambara. Chambara ndiye mukuru, kuchitevera Beperere kozouya Chidziva. Zvino pana Beperere naChidziva apa isu takabuda kutsaka kana kuti kuimba yaBeperere, the late from the other house, tsaka yaChidziva. Ivavo ndivo madzikomane vanin'ina ivavo. Saka zvichiuya zvichidzika kwatiri, the late was my brother. Yeah, of course sometimes nenguva dziri kure kumushando kwataimbosanganawo tichionana, asi zvekuti ndingatoti zvekuonana tichinyatsozivana stereki ndenge ndiri mudikiwo.